vanhu kana vafa vakomana vatanga chanoka mabhokisi kuti mumire kuenda neni nenyaya yekuti vanhu vasina kuvaka zvakafanira kuti panzuva randirofa inini panenge paina vanhu vakawanda vanhu vakawanda vamwe havasi kuuya kunhamo pana kuti musundagore wataingonzwa mbiri aingotaurwa pese pese tingomuona uyu akanga akavaka here zvachataura zvezvi vazukuru vangu ngavasiyane nekurova mutoriro nokuti kana warova mutoriro kwadi uchakuenda sei akuendeki ukarova mutoriro kana vabereka vakobereka uchavaremekedza saka ndikuti kuvazukuru vangu zvinodhaka futi ngatisiyane nazvo takasiyana nezvinodhaka tichava neupenyu husingaperi indokanisa kuti vazukuru vakatedzera maitiro angu neupenyu wavo uchaenda kupi unoenda kumberi zvainge zvakandiomera vedzinzara nguva itondigara dare andaimbobata taioneka muchanza kana kurora inga zvairema kana kurohwa vasikana zvairema asika musundagore wakauya senhume musundagore inhume yamambo vaera shumbaka matikaha varidzi vemasango vakanditi nyarara musundagore anouya vakanditi nyarara musundagore anouya takamutisana uyambutse vana yambutsa vana musundagore Right, muri yeZimbabwe makadi kumatema nenyika kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkach MTV. Igaroziwa kuti tinokubatira nyaya dzakasiyana siyana uye zvakare tisu vazukuru vasekuru Musundagore tinenge tichiteera mabasa ari kuitwa nasekuru Musundagore. Sekuru Musundagore havasi kukanda mapfumo pasi ende havasi kutora befu, havasi kuneta. Nhasi tiri kuno kunonzi kwaNzvimbo, tabva kuchaona complex yakawakwa ikapera. Nhasi taanawo kuno zvakare kunonzi kwaNzvimbo. Toda kumbonzwa kuti sekuru ari kuzvifambisa sei. Sekuru hamusi kuneta ini ndizvozvo muri kuita sei tiudzei tinzwe. Nhau iripo ndeyekuti mukoma T1 nhau iripo ndeyekuti takati semwana weZimbabwe right semwana weZANU-PF ndokaitaura nyaya yeZANU-PF ndo yangu handitika president vakataura kuti izvo nyika inofanira kuvakwa nechi nevene vayo right mwari ndoungatipa mukana nekutivhurira ndopatinoona kuti toita zvinhu zvipi zvokuti tivake nyika yedu ichokwadi ndopatinoona kuti no nzvimbo dzatikapiwa idzodzi dzine makansela nemaMPs nemasabhuku edu vakabatana ndika takavaka nzvimbo dzipi nzvimbo idzodzi saka kuri kunoku kuchiweshe kunoku ndakaona inini kuti kunoku hatinawo nzvimbo yedu yekunoku chiweshe kunoku kusaidhi kunoku kuarea yedu tichakubva kuna Glendo tichienda kupi kusvika kuna Sendinari pokuti kana munhu uchida kuraro vamwe vanhu vane mari dzavo vanoda kuraro pane pakaita sei pakanaka mumwe munhu anokwanisa kufamba nefamily yake paholiday vanda kuti uchikoona nzvimbo yekurara yakanaka saka kunoku nzvimbo dzatanga tinadzo paarea yedu kunoku tine nzvimbo dzinonzi mabooking house hatina nzvimbo inonzi lodge yekuti unokwanisa kusvikoone mhuri ichifara pasina panotaurwa mazwi akaita sei akaipa kana zvinyadzi kuti inokwanisa kunge iri nzvimbo ine runyararo iri private saka zvakadaro akati sekuru Musundagore anofarira zvekuvaka akati no imi vagari kuno kwanzvimbo ndafunga kuti tichikuvakirai lodge kupi kunoku lodge yedu tiri kuivaka sei tiravaka ine plan yekuti inenge ine 4 rooms 4 rooms dzinenge dzine 2 maspare rooms handitika dzoita dining dzoita imwe bedroom inenge ine insuit handitika tazviitira kuti izvo zvinoita makafamba muri as a family umumu mudining tichatenga mine mune masesa chisa masofa imomo mune zvekuti wakapinda imo mune makangofanira mumba mako ndongoti chikomba kwako right saka munotandara muri mudining baba vanenge manati angave mukuru wamafamba naye anonobhuka kune bedroom inenge ine insuit imi vamwe vacho kana makunorara mopinda maspare bedroom upi saka munokwanisa kurara pamwe chete mese muchironga zvinhu zvenyu muri pamwe chete saka ndakaona kuti izvo ndina kugadzira marooms asina mumwe munhu akambagadzira kupi kuno chinhu chekuti munhu wakasvika unosvika wobhuka imba yese yakakwana wotorara sefamily yese makasununguka ende muchikurukura muchimuka muri pamwe chete muchigeza muchisumudzira kuenda kwete kuti makasvika panzvimbo makabhuka vamwe vanorera kurume vamwe vanorera kurume ipi fanike zvinoita kuti vanovaka marume akaita line ini ndakatizo ndorava vakadziri dzimba saka muno muground munomu ndachifunga kuti ndivake dzimba dziri 14 ndakavaka dzimba dziripo 14 ndikati vanhu vakasvikawo semaholidays
Munhu anokwanisa kuti inini ndatofarira kuarea yechimwe ndamboenda kupi ndamboenda ikoko nefamily yangu ndichakuenda ikoko. Saka anouya waona pekubhuka pokuti anenge akazorora hake achifarawo achiona makomo echiweshe achitenderera aine nzvimbo yaanenge ari. Saka ndo chinhu chatiri kuvakawo kunoku kuti kana nyange vakuru vedu vakauya kumusangano kunoku yavanenge vachiita dzimwe dzenguva vasina kudzokera zuva ripi iroro vanotouya vapedza kuita musangano yavo vowana pakuita sei pekurara. Kana vakuru vedu vemusangano weZANU-PF nyange vakauya muno manzvimbo vachiita zvavanenge vachiita, ndira kugadzira nzvimbo inenge ine pekudyira futi pakaita sei pakanaka panoonekwa chikafu chakanaka. Nzvimbo inenge iri muno zvakare. Ndoita kuseri kuti ndichaita kuti kusaidhi kuground ramunokuona kusazoseri kwachekwa kwese kumberi uko kune uswa uko ikoko kuda kurwa swimming pool yakaipa. Saka kutotaura kasekuru kuti kana vanhu vanoita zvemuchato panapa vanotouya vachichatira. Aiwa panenge pakanaka kana ndikuti dai Mwari nevadzimu vatiwedzera patinapo ichokwadi chakurova zvinhu zvakanaka papi panapa mukomati wanhu zati musekuru musina goreka ndofara zvinhu zvakaita sei zvakanaka. Indokwana kuti vazukuru vakatedzera maitiro angu neupenyu wavo chaenda kupi unoenda kumberi. Iwo muzukuru wakasatedzera Musundagore zvaari kuita zvekuvaka izvi iwo uchinzwa kuti president vakataura kuti nyika inokwana wani neveni wayo iwo uda kuramba uchiroja ivo vaka zvati kutaura izvi simende haisi kudhura zvakanyanya ishowa saka riri kuita $11 mamwe anoita $9 ukatenga na 5 masaga hanyepe ishowa usati munhu akazoona zvinhu zvangowanda zvakonezo anonovonga zvakangofuma zviripo but asingazoti chitorwa mbichana pandawana 400 ndaenda ndatenga ti masaga tangu 30 ndotisa pasaidi mabhiridhi angu vakapana 5 masaga parowa ipo paita sei patorowa rimwe zuva futi rimwe wiki ndouya mabhiridhi angu toita sei ndawana zvakati tichitora sei tichirowa kusvika tapedza. Munhu anofunga kana munhu achivaka zvinhu izvi ane saga remari so ipapo ndo pane wamwe vanhu vanenge vachifungidzira kuti pamwe mangotenga zvinhu ka1 mobva mangosimudza ipapo ukatoita kuti zvidhina zvakare izvizvi zvimwe ndakazvitenga gore rakapera asi zviri kuvaka nhasi. Handidi kuti Mwari akati padiki pawawana paronga nepapi neipapo hakuna kumirira kuti mwana chakupa 7 million yokuronga hakuna zvinhu zvakadaro. Mwari anopa mbichana asi anotipa mbichana iyoyo ronga nayo ndizvozvo. Mbichana iyoyo ukasaronga nayo hapana kuona sei kuti hapana paunoona yakawanda kawani chinhu chese chinouya mbichana iwewe ndiwe uri kuziva urongwa hwako kuita kuti ndabva kudare kwangu ndabatsira vazukuru ngondisira kana 250 zuva iroro andika kuya vazukuru vangu 3-4 ndavabatsira vandisirawo 250 ndibva ndaitora ndibva ndamhanya nayo kumahure hakuna simende simende inototengwa kuhardware ndizvozvo. Iwewe imbozviedza kana muzukuru wangu kwauri kuvari kokuti zvo zuva rawabata mari yako yakangonaka so kana paubata kana ka 500 kako imboenda kumahardware ndati ratatoa $10 which means 200 inotenga marina mangani 20 ko 300 uda kuvaka kako parizeva 120 iise kumapuranga ekurufa imba yako ndizvozvo 200 woise pane zvimwe ndovakabhosiki yako yakaita sei yakanaka yakapera. Vamwe vacho ruzoshaya vanhu kana vafa vakomana vatanga chanoka mabhokisi kuti mumira kuenda neni nenyaya kuti vanhu vasina kuvaka batise kuri dzokoro dzaibhairo tatizvo isisi vanhu vakawanda vanhu vandiri kuona vamwe vanhu vanongotenga mori dzandoita motikari asi haana pekuita sei haana pekugara munhu iye anenge anezimota rinenge rangu achipanda landlord ati mazora kutoa kana munhu isisu wawana mukana wako vakapa kuita sei pekugara nekuti isi kana wafa tida kukuchemera papi vanhu panhamo papi pavane vanhu kunhamo papi vasuya kunhamo chete papi vada kuona kuti iye zvaimbodai akamirawo sei inga akawaka here anga ari sei aigara sei ndisakwanonzwa unonzwa kuti tikuya ikoko ari kuvigwa rini mangwana tiripo papi anovigwa tasvika. Saka ndiri kuti zvo vanhu ngatigare tagadzira patinobva ngativake vakomana ngatiwandire kumahardware ichokwadi ndekuno upenyu hwevanhu ishuwa haiwa tinotenda vakuru chaiva vakataura kuti nhaka isingaperi kuvaka nhaka inoenda kumberi neupenyu hwevanhu kuvaka. President chavo Emerson Dambudzo Mnangagwa vakataura kuti zvo nyika inotovakwa nechi nevene wayo inokwanisa kuti vanenge vaitovaka imwe kana tara charo uri kuigadzira aiwa rodhi yanaka isimende kaishoso mutara pakare munhu aiwa kuita kuti vari kutowandira kuhardware kuti tara ite sei saka ndikuti munhu wese ngaawandire kuhardware ndikune nhau yedu yese ndikune upenyu hwevanhu ndiko kune nhaka isingapere. Wakatambira kubhawa stereki kunoparadza nhaka yacho asi wewe ngota pagore woita 9 months dzekuwandira kuhardware 3 months wowandira kubhawa
zvinhu zvako zvichabva zvatobhalanja muzonyecho makore rese weka ingoti 3 months dzangu ndedzekuenda kuhardware chitenga simende nemadhofuremu zvangu nemahwindo acho ekuzesa ndakaona zvinhu zviri panapa kazvo anefungwa ndakazvitenga zenezuro ndakazvitenga mbichana stand yeye ndakatotenga kare kubva namboisiya iri papi ndaitofunga kuti panapa inini ndipa vake ruzevha rwangu zebhana ziti no inini ruzevha ndavaka kuchaona panapa ndarapawo chimwe chinhu chekuti kana ndakazonzi ndafawo paupenyu vana vangu nezita rangu izahombe izita rakatenderera ndizvozvo zita rakatenderera zvakafa kuti pazuva randinofa inini panenge paina vanhu vakawanda vanhu vakawanda vamwe havasi kuuya kunhamo vada kuti Musundagore kuti aingonzwa mbiri yake aingotaurwa pese chingomuona uyu akanga akavaka here zvichataura zvezve akamira sei ndo vanhu vaivanenge vataura kuti tiri kuuya kunhamo ngavatimiriro tikusvika papi tekusvika ipapo kana mamidhia anenge akazara ningari mawani ZBC ringiri papi Musundagore ashaya but kana zita rako wakarisiya varigadzirira zvakanaka rinoramba richitumidzwa nevanhu mazuva ano sekakangane kumhuri yeZimbabwe vazukuru vangu vazukuru vechidiki ndiri kuti ngavasiyane nemadrugs ndizvozvo vazukuru vangu ngavasiyane nekurova mutoriro nokuti kana warova mutoriro kwadi uchakuenda sei akuendeki wakarova mutoriro kana vabereka vakobereka uchavalemekeza saka ndiri kuti kuvazukuru vangu zvinodhaka futi ngatisiyane nazvo takasiyana nezvinodhaka tichava neupenyu husingapere tichaenda kumberi ende takateerera mazuva anobva kuvakuru anovanhu kuti kubatsira saka ndinotaura kuti purezidendi wedu isu munhu mukuru ndofunga kuti tasazererawo vanhu vashoma vachine maeji api tinofanira kutenda nekuchengetwa kwavaitwa kuti tinge tiinavo vachititungamirira vachitidzidzisa nzira yekurarama upenyu tichienda kumberi vasingatidzidzise kuti nyika inodzorera kuvarungu vari kutidzidzisa kuti nyika iyi ndeyenyu ndiyo inonzi nhaka yani nhaka yenyu vakai nyika iyoyi makayavaka nyika iyi ichafanana nedzimwe nyika zvakafanana nepana mutatari pamurumunda munomu ndizvozvo apa takupavaka ko munhu achaona ndokutokura kwenzvimbo ipi nzvimbo yacho iyo nzvimbo inotokura nekuvakwa pakutonakidza saka ine hangu ndosaka munyana ndosapota president hangu inini president wedu weZANU-PF vamunangagwa nokuti sei inini muono wavainawo ndiwandofarira kuti vane muono kuti vana veZimbabwe tiende kumberi vana veZimbabwe nyika yedu igova inoyedzeka saka zvakadaro ona vakatipa mukana kana tikuri kupa rosapo pari kurwa mamainzi pari kuvakwa futi zvakaita sei zvakanaka isusu sevana vekumusha kwakarura president tinofanira kuita zvinhu zvakaita sei zvakanaka kuti amai ava havatombonyara nesu vandoziva kuti vanongo kuchi veshe vanodadisa saka ndozvatikuita kuti kana patichavaka nzvimbo itapedza tinoivhura nevakuru veZANU-PF vachivazoona chinhu chani chinhu chedu nokuti nzvimbo yandavagadzirira yekurara zvavo kana vaya kumusangano ichokwadi aiwa tinotenda sekuru tinongoti aiwa pfurirai mberi nekuita zvinhu zvakanaka zvakadaro nekuti tikatarisa sekuru kubva muchitanga kugadzira kuchaona zvinhu zvemuchizviita hamusi kuzviita muri mega ndakatoona kuti mudzimu uri pandirika wakainga izvozvo handitika ndikuti ona zvinhu izvi ndinongasana dzimwe ndichakazvironga ndichikochifunga chikoplana ndoplana zvinhu zvasiyana mari nazvo but mwari anongotanga kutokupindira papi ipapo kutangotanga muzukuru rangu aitondifarira kule ndida kuti chakati inditanga batadzaka mari kapi ikako ndiende kubhawa kati ndinonga madrinks ndochitowangu madrink aone kula box yangu iri papa vanhu ngatinimwe wawa asi ngatinimwe wawa tichironga tichiwandira kuhardware ngatichimwe wawa tichiita zvikuita sekuri Musundagore kwete kuti wakanwa wawa nepei yese ubva wakecha kwakareko wakakecha ndiko wakaenda kwakareko nekuti ogareko ndobva wakanganwa vana usvika pamba vanochizorawo chikoro baba anga vasadaro munhu anenzi baba pamusha ngaaite zvinhu zvakaita sei zvinhu zvakanaka mumatiwa aiwa ndinotenda sekuru so thank you very much mhuri yeZimbabwe ndisekuru Musundagore ndofunga manzwa wachitaura wataura mashoko ane uremu mashoko ane udzamu ndo mabasa ari kuitwa nasekuru Musundagore so ngatiteedzerei zvinhu zvakanaka ndofunga tikakopa munzwa kuti dofo rinokopa zvakanaka harinzi idofo kana ukaona munhu usanovenga chakanaka ndovaroi vacho ivavo ndizvozvo ndovaroi vacho ivavo unonzwa vanhu vachiti anzi yepresident ava tisi kuvada avaita varikwadza rodi ndovaroi vacho kaivavo unovenga munhu aita chinhu chakanaka saka kana iwo kana ukatadza pacomment section yako yese achakomende usachitukirira wese varoi vese ivavo ndiri kuti vese vanotukirira vaya pane zvinhu zvakanaka nekuti chakanaka chinotovengwa nechi nemuroi saka ndivo vanhu chinotaura nezvavo aiwa ndinotenda sekuru so thank you very much tichapfuurira mberi mhuri yeZimbabwe tichikuratidzai zvimwe zviri kuitwa nasekuru mazviita